but tsika yauri kuita ndoda kutaurira iwewe siyana netsika yauri kuita kuaijeka zvinhu vanhu vapinda unosungisa vanhu kukwatisa vanhu. Why are you saying kusungisa vanhu? What? Why are you saying kuti ndiri kusungisa vanhu? Because ndiwe unenge uchikurudzira uchikowa chavo chiri kuchivharidza zvinhu. Pana akasungwa akakutaurira kuti asungisa neni. No, hazvina zvokuti hakuna munhu akataura. Did you attend the demonstration? No, Sarwaka usanifurutsire kuti that was none of your business. So why is it your business now? Your business siyana nebusiness rauri kuita iwewe. Wazvinzwisisa. Iwewe pana akasungwa wakanzwa achicomplain here. Vakawandisa zvokuti wataurai mazita. You remember kuti hausi opposition member kai iwewe. But unohijack vanhu. Inzwa iwe chinoplay. Kuti uwasungise kana vari opposition webato ripi? Inini ndinotukamira vanhu vachamisa ini. Ndati bato party yenyu inonzi chii? Bato rangu inini haunei naro but president vangu ndavachamisa. Hakuna, there is nobody is bigger than a political party. That's the principle of politics. Kana pasati pane bato, it means you have no where you are. Murungo dzungaira. Sorry, you even know Chamisa. You even know Chamisa. Hauna chaunoziva. Unomuziva here Chamisa wacho first of all. Zvakanyanyisa chaizvo. Ari kukutungamirira kuenda kuba akambokudza kuti chiiwe. Hatigone kuti tikutaurire because iwewe uri munhu anotengesa vanhu. Anditaurira I'm closer than kuna Chamisa more than you. Saka ndosa ndikukubvunza. What could he? I'm closer kuna Chamisa more than you. That's why I'm asking you. Usasvibisa leader iwe. Uri close kwa mami juru. Chamisa is not Kulian TV. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates atinogara takakubatirai pachivhidhivhidhi 1 chisina fiye kana favor. Kana uchinge watosvika panapa tanga nekungolaika iko zvinezvi tibva tangokusanganisai nenyaya zvinhu zviri kutaurwa panapa macomrade akatsamwa. To be very honest with you, inini ndangatongotanga zvatanga mushe hazvina kuzopera mushe but mire ndikusanganisa nemacomrade. But before I do that, regenza ndingogara ndangozivisa vanhu kana uchida kuregistrwa company obvovhurwa FNB business account usina work permit kana kuti start permit muSouth Africa, pane company inonzi Education Research munomu ndo yega iri kupedza masports. Zvaunofanira kungoita iwewe contact them, number dzavo ndakuisira pa screen, vafonere vari kwavari vanokubatsira vari ikoko iwe uri kwauri, aunide kufamba uchienda kwavari. Saka number ndatodzisiya apa because ndinozviziva kuti dzine zvadzichabatsira kana kune mumwe munhu anenge ari serious. Garai mavabata chibvoisa maheadphones kana uri gwara iwe, chibva wasangana nevanhu vari kutaura zvakangwara iwe icho aswera sei baba vachinogurei. Sanganai nevateereri pachirongwa paKulian TV. Aiwa, ndinoda kutenda chaizvo basa riri kuitwa, ndoda kutenda chaizvo vana veZimbabwe. Ndinongokurudzira kuti ngatirambei takangoshingirira, zvinonaka chete, hakuna chinouya takarara. Ya mashoko makukutu iwayo. So ngatimbopindai pane nyaya dzakawanda dziri kuitika izveso zuro ndizuro panga pane imwe yavari kumboita hanzi anti-sanction march yekunyeba and the day before that pakasungwa maactivist mamwe akambosungwa kuita kusanganisira ana Traore vese vari kusungwa zvinhu zvakawanda zviri kuitika mastreets. Saka tati regadza timbotaura naBaba Chinogurei timbonzwawo mashoko kuti zvakamira sei, vanotiwo kudini zvinhu zvese zviri kuitika izvozvo. Regai ndoda kuti nditende naika mashoko enyu akanaka chaizvo, asi kuti zvinhu zvinosiririsa, zvinhu zvinonzwisa tsitsi munyika yedu yatinoti nyika yakasununguka, nyika inonzi yakasununguka kana kuti nyika ine democracy, vanhu havafaniri kugara vakawanda kuseri kwedhoo nokuti baba vasimuka kana kuti baba vavhunduka. Handifunge kuti inyika iyoyo yokuti kana baba vakanga vaurayirwa jongwe vana vese vanopera kutiza vachigara musango nokuti baba vari kudya jongwe nemadzisawira awo. So regai nditsanangure ndichiti nyaya yaTraore iri kundibata zvakanyanya nokuti nyaya yaTraore anga ari munhu anga achidhonza ndima zvisingaiti, although anga ane divi raanga ari
ikoko kuZANU-PF kwacho ikoko ndo kwavo, but anga ari munhu anga ari kudhonza ndima, anga ari munhu ari kusumudzira ndima. Saka zvinhu izvozvo zvinhu zvinosiririsa kuti mundima machona kana vana Traore vakubviswa, vanana madzibaba Shanduko vakubviswa, vana baba Mudiwa vakubviswa nevamwe vachona, which means vanhu vanozogona kutaurira miromo yeZimbabwe kana kuti miromo yevana veZimbabwe ndivanani. Zvinoreva kuti maitiro ari kuitwa nevakomana veZANU-PF vari kuda kunyararidza vanhu vese kuti pashayiwe kana unobufura kana kuti unotaura. Vari kuteedza vanhu vese vachiisa mukati kuti parege kushayiwa anoramba achitaura kana kuvhoisa kwatiri kuita iko kuwana baba Chinokure. So ndo nhau yavari kuita mukati menyika iyo, ndo zvirongwa zvavari kuita nokuswera vachiita zvinhu zvakadaro. Asi zvinhu zvakanaka mukoma Ningirikeni Kulendi, asi zvinhu zvakanaka izvozvo. Taurai. Ndikukunzwa ndakateerera. Ndikunzwa mashoko. Azvisi zvinhu zvakanaka nokuti vaMunangagwa kana vanga vari baba akanaka chaizvo vachida kunzi vanzi baba kana kuti vana vafare pamusha, vaMunangagwa vanofanira kusiya hunhu hwekutonga nedemo kana kuti hunhu hwechibhanditi hwavanoitira nyika yavo. Nokuti haukamu kuti mukantaura kuti vana Traore vangasungwa, but maChina akauraya vanhu kwaMutoko akabisiswa bhero remari shoma shoma ende vakafosa vanhu kuti vavabhadhare mari dzavanoda. Nhasi uno uyu vana Tagwirei havana kusungwa, but nanhasi uno ndo vanhu vari kutodirecta mapurisa kuita zvavanenge vachida, ndo vari kuisa mari kuti vanhu vapere kusungwa ndivana Tagwirei, kuti vanhu vapere kusungwa ndivana Sakupwanya, kuti vanhu vapere kusungwa ndivana Ningirikini, vana Chivhayo. So nhasi uno tine history yaSakupwanya mumabvuku, vakauraya munhu, kuurayisa munhu nenyaya yekuti achimanikidzirwa nezanu kuti apinde pazvigaro. Saka nyaya iripo ndeyekuti vanhu imimi wakomana imimi maDJ imimi kana kuti maNingirikini machano unofanira kusungwa ndiani Traore naTagwirei. Makazvitarisa ndoda kumbobvunzai imimi anofanira kusungwa ndiani Traore naChivhayo? Chivhayo anofanira kusungwa. Saka kana vanhu vakusunga vanhu vari kukambena murodhi kana kuti vari kutaura media vachirwira kodzero dzavo, vanhu ivavo ndivo vanotorwa voiswa muNingirikini. But kune vanhu vane macases makuru, ungati inini zvandakaita inini baba Chinogure Kulendi, ndoba jongwe rehuku, ndoba jongwe rehuku pamusha pemunhu apa, ndosungwa ndonzi 5 years mucheri, but munhu aba tani mombe 20 mombe 20,000 dzemunhu kana kuti 5,000 dzemunhu haasungwi, unongoenda kunhira kwasvika otobuda. Zvine musoro here izvo zvokuti ndaba jongwe nokuti handisi munhu weZANU? Iko zvinezvi tine vana vemaministers vana pamuchinguri vari kutora madrugs kunze kwenyika uko vachiisa mukati menyika, but nhasi uno tinoona isusu vachiswera vachishungurudza vana Mudhara Mudiwa, maovheti akarwira nyika yachona, but vana vavo vakangosungwa. Takaona pakasungwa mwana waMutsvangwa paya pakaita mhere chaizvo kashishidzana nekuvhundutsirana akaburiswa muNingirikini. Saka haisi democracy iyoyo iri kuitwa naana Munangagwa varume. Regai tikutaurirei iko zvinezvi mukatarisa kuti nhasi uno ndoda kuti nditaurire nevakomana veKulendi. Nhasi uno vana vane madhigiri akawandisa muZimbabwe, vana vemaminista eZANU-PF, vana vemaMP eZANU-PF, vana vehama dzevarume vari muZANU-PF, vana Munangagwa. Nhasi uno vanhu vane mabhizinesi muZimbabwe, vatinoti vane mabhizinesi chaizvo izvo, vane maaccess yekuita mabhizinesi, vanhu veZANU-PF. So zvine musoro here kuti kana vanhu vakanga vari muushe kana kuti vari pachigaro hama dzavo ndo dzinobudira nekupfuma. Iko zvine izvi ndanga ndichinzwa muchitaura nyaya yemasanction, inzwa kaunzwe Ningirikini baba vangu paKulendi. Nyaya inoitika ndeyekuti masanction ari kushandiswa kuita chivhikiso nevanhu veZANU-PF, nekuti nyika chayo yeZimbabwe haina masanction, haitorina masanction zvachose kana 1 sanction zvavo haina. Asi dambudziko rakaitika nderekuti iwewe ukanzi iwewe usarova vanhu, usashungurudza vanhu muvillage kana kuti mulocation mauri, maitira avakuita tichakupa masanction, tichakubhana kufamba nerodhi, then iwewe wodzoka woti wodaidzira vanhu vese munharaunda mauri iwewe kuti tapuwa masanction.
saka ngatirwisei kuti masanction abviswe. Iwewe uri ndiwe warambidzwa uri 1 kuti usapinda nepapa nekuti uita basa rekuvawa nevanhu. Kana kuti kuchikoro iwewe ukamiswa uchienda kuchikoro ukanzi iwewe atidi kukuona uchiuya kuchikoro because chimira kuuya kuchikoro hatichadi kukuona pachikoro panapa because uita basa rekuvawa nevanhu kana makuenda kumba. Saka hatichakuda panapa une mweya uchikudu. Iwewe wopedza kuti ngatirageke kuenda kuchikoro vana vechikoro vese ngatidemonstratei. Ndo zvinoitwa here izvozvo? Kwete zvisizvo. Naka pane zvimwe zvinhu zvokuti tine dambudziko remaprovinsi edu emunyika yeZimbabwe nekuti tine vanhu vari kupuhwa mari. Vanhu vanofanira kunge vachidemonstrata havasiwo vanhu vari kudemonstrata against sanction. Vanhu vanofanira kudemonstrata vana Munangagwa nevana Chiwenga nana Chiwenga vacho nana Munangagwa nemaministers aya ndivo vanhu vanofanira kuonekwa vachipinda murodhi nevana vavo nemadzimai avo vachidemonstrata ivavo nokuti ndo vakaiswa masanction. Saka ndo vari kufanira kudemonstrata kuti tibvisirei masanction tanzwa, not kuti povo zvayo isina kuisirwa masanction. Inodemonstrata inoziva here masanction acho kuti akaisirwei kana kuti akabva kupi kana kuti akadini. Ndoda kukubvunza yevakomana, pakatorwa mapurazi imimi mune mombe dzamakadya here dzemumapurazi imi? Kwete, hapana kana 1. Right, mapurazi varungu vakasiya mune mombe ma10,000, ma5,000, ma12,000, vakasiya matrakita nemotikari, vakasiya zvinhu zvakawanda zvisingatauriki maproperties. Maminister eZANU-PF ndo vakaenda vakanotora zvinhu izvozvo vakazvigreba. Vanhu vakashandiswa kudzinga varungu havana kutora zvinhu izvozvo. Zvainzi apa ndepaminister ningi. How come kuti kana tichiti Mugabe mwana wake une mapurazi 20, kureva kuti akasvika mune maproperty akanga ari mukare, kureva kuti akangosvika nekusumuka kuita billionaire. So naso unoyu vana America vari kuti imimi makaita wrong, makatora minda yenyu mukatora ivhu. It's not wrong, but dambudziko riripo nderekuti ko makazotorereiko zvinhu zvevanhu, makaroberei vanhu zvinhu zvavo. Saka takuchikupai masanction nezvinhu zvamakaita nekuti vanhu vamakatorera minda. Remember kuti vamwe vana vakatoberekerwa muZimbabwe imomo nekuti varungu ava avasineseka vakauya panguva yemamissionaries, havasi vese vakauya vachikoloniza nyika. Vamwe ava vanga vati vazukuru vane zvitupa zvemunyika imomo zvemuZimbabwe vakatorwa minda iyoyo. So vanhu ivavo vakaenda kunokombrena pasi rose kudare pasi rese. So vanhu ivavo ndo vari kunzi vabhadharei vakombatsete imomo. Mari iri kubhadhara vanhu ivavo iri kubva muhomwe yenyu yenyu vakomana vemachannels mateachers manesi yemataxpayers iri kubva kumaminerals. But vanhu vakadya zvinhu izvozvo, vanhu vashoma but nyika ndo yaakufoswa kuenda kunodya zvinhu izvozvo, kunobhadhara zvinhu izvozvo. Iwewe wotora zvinhu zvangu wanitorera mombe dzangu inini, but vanhu vari munharaunda vomanikidzwa kukorekta mari kunobhadhara mombe dzavakadya iwewe uri wega, mombe dzangu dzavakanitorera inini. Hazviite shuwa, hazviite. Pane chitsotsi chiri kuitwa pahurumende yedu nekuti hurumende yedu iri kuita sekunge iri kutora vanhu sevakapusa nekuti yakajaira kuvakuchukuja sehosho senhingi dziya dzemuhosho dziuta dzinotambiswa muhosho dziya. Vanhu vanongoitwa zvavanoda. Vanhu vari kupinda murodhi havasiriwo vane kodzero yekupinda murodhi kuita against masanction. Vanhu vanofanira kupinda murodhi iye ED pachezvake kana ida kuona kuti pasi rese rione ngaatore skava neflag yenyika yeZimbabwe apinde murodhi netsoka kana kufamba netsoka kubva kuchitungwiza kunobata Harare kana kubva kumaronda kunobata Nhingirikini kana kuenda kumaronda kana kubhinda kana kuchinoyo achipinda akaterwa nedungwe revanhu kumashure kune maministers ake. Ndo demonstration inonzwikwa iyoyo. Ava zviri kuitwa wana weZimbabwe udaisoka vanhu vanenge vaitoseka kuti mapenzi havana zvavanoziva vari murima. Vanhu vanava kuZimbabwe havasati vafunda, havasati vakura, politics havadzizivi because tinopinda zvinhu zvatisingazivi. Because inini pachangu ndiri panapa handina kupuwa sanction iyi. Iwewe pachako iwewe DJ hauna kupuwa sanction iwewe. Even ndikabvunza manesi ari muZimbabwe haana kupuwa masanction. Even ndikabvunza maDJ paRadio Zimbabwe paZBC haana kupuwa masanction. Even kuHerald chaiko, even vanhu vari munyika. Saka vanhu vakapuwa masanction ndikavaverenga vanhu ivavo, otherwise havatosviki kana 20. Saka vanhu ivavo ndivo vari kukoniwa kuenda kunoita mikana yezvavanoda kuti vaite kumusoro. Saka vakuda kushandisa povo kurwisa masanction kana kuti kurwisana nana America, kushandisa povo kumberi kurwisa America nepovo nemasi, kurwisa Britain nemasi. Ivo vakawanda kuseri uku ari matsotsi mahombe vari kuziva kuti vakadya. Iko zvinezvi varungu vakanzi vabhadhare mapurazi avakaningirina vabhadhara zvinhu zvachona. Iko zvinezvi vane zvikwereti zviri kunana ICC vari inini vari kutadza kuzvibhadhara, asi vanatagwirei vari kupa vanhu motikari, vanachivhayo vari kupa vanhu motikari, but kuWorld Bank kune zvikwereto, kwaIMF kune zvikwereto. Vanatagwirei vari kudii kutora mari idzi vachinobhadhara zvikwereto zvenyika kwaIMF kuNhingirikini. So
pane utsotsi huripo vakomana huri kushandiswa naEmerson Mnangagwa. So vanhu havazvinzwisisi izvozvo kuti pane chitsotsi. Murume weimbavha huru itsotsi guru chairo chairo, because iko zvinezvi mukazvitarisa handiti vaita mabhizinesi akawandisa. President haabvumirwi kuti aunganidze upfumi hwake muzita rake, saka ndiye akaisa upfumi muna Ndatagwirei, muna Sakupwanya, muna Nhingirikini, kwese muna Chivhayo. Saka mari dziri kushandiswa hadzisi dzaana Chivhayo, hadzisi dzaana Tagwirei, imari dzaEmerson Mnangagwa. Ndiye ari kuita zvinhu zvese izvi, dziri mari dzokubira nyika. Saka nanhasi uno kana Mnangagwa akasungwa, nhasi uno akasechwa mai manje, unoonekwa une mari shoma muakaunti yake, but une mari, une vanhu vaari kushandisa. Because president ukabatwa uchiona une mazi mari akawandisa, paita zvine zvaitika, unotorwa mari yese ikafriza nezuva 1. Saka matsotsi vanhu ivava. Anatagwirei havana mari ava. Izvi mukaenda kuna Natagwirei kwachoka, munogona kusvika muchiona Natagwirei asiri ndiye futi ane akaunti ine mari, inogona kunge ane mumwe munhu futi waari kudii futi vari kushandisa. Saka inyaya dzepolitiki inotiretsei, asi vanhu ndoda kungozivisa nyaya yekuti vanhu ngavazive chavanopindira murodhi, ngavazive chinonzi demonstration yemasanction. Chinoshamisa kuti vanhu vari kutadza kuita demonstration yokuti varwire democracy munyika, varwire rusununguko munyika, varwire mareforms, varwire new good election. Vanhu vanogona kupinda nohuwani kukurudzirwa, mapurisa anobuda murodhi, vanhu vachipinda kuita demonstration yemasanction. Ndo pamunoona kuti vakuru vemapurisa vanoshandiswa nepolitical party imwe chete munyika, vakuru vemasoja, because pari kuitwa mademonstration yemasanction haumboona mota dzakazara dzematengi kana dzemvura dzokumwa mvura dziya, but pakaitwa mademonstration ekurwira kuti Mnangagwa ngaabve, kana kuti Mnangagwa ari kutikanganisa izvi. Vanhu ivavo munosvika makazara masoja, nyika yese makamwaiwa masoja nomumakomo nematengi emvura. Saka ndiri kuti inini zvinhu izvozvo zvinhu zvisina kunaka paupenyu, ndo zviri kupisa ZANU-PF masanction. Zvinhu izvozvo now tida kuona matengi akazara nemasoja akazara, vanhu vachirambidzwa maroadblock akazara kuti vanhu vasaenda kudemonstration yenhingirikini yemasanction. Toziva kaka kuti munyika medu mune democracy, president wedu unoti unoita zvaunoda. Saka kana ari masanction anotsigira zvinhu zveZANU-PF, hakuna riot inopinda murodhi, hakuna masoja anopinda murodhi. Saka tiri mudemocracy here, tiri muutongi hwejechetere here, tiri kutonga zvakasununguka here? Iko zvinezvi ukatsvaga mhosva yaTraore chaiyo pairi, although anga ari hongu tinosiyana mapato, ini ndosapota hangu opposition, iye anosapota uye anosapota, but pachokwadi chaipo mumwe vamwe vanhu vanga ari kushanda zvakaomarara kuti tanga tichigamidzana paground. But kana vakutora vanhu ivavo vachivasunga, which means miromo yakusara ichitaura mishoma paground, kureva kuti vari kuda kunyararidza vanhu. Then saka dambudziko riripo nderekuti tine urombo kune vamwe vedu vari murevolution kana kuti mudemonstration, mudemondo yemukureningiya, vari machannels, vari kushandiswa neZANU-PF, vari kutsvaga mari muZANU-PF. Muri kubanzwa? Yeah. Zvakafanana nokuti kuenda channel yanyoka yemabhunu, ichiwambwa channel iya yakawambwa nanyoka yemabhunu, ichiwambirwa kusunungura Zimbabwe, kusunungura nyika. But dambudziko riripo, pane kaunda yakaitika pakachinja nyoka yemabhunu achisungwa. Vakomana vakapinda muchannel iyoyo havanzwisisiki vamwe vacho kuti vakabva nekupi, zvakatambika, chikripi chakatambika ipapo hachinzwisisiki. Saka vanhu ivavo zvekare ndivo vanhu vari kuuya paground votungamirira any movement dzamuswa paground navageza, ndivo vari kutungamirira ivavo. Any movement dzamuswa nyangwe nyoka yemabhunu chaiyo vakahijika zvose, vari kuhijika zvinhu zvese izvi. Asi chinondinetsa ndechekuti vakomana ava hapana pavanozonzi vasungwa, hapana pavanozonzi varohwa kana kuti vatiza mapurisa vanhu vasungwa. Taiona vachienda zvawanda muPretoria una nyoka yemabhunu, vachivharidzira maloya aifanira kunge achibatsira nyoka yemabhunu, vaibva vanzi zvigananda. So ivo ndo vanga vari zvigananda, but zvakafanana nokuti iwewe uda kubuda pamusuwo, iwewe uda kubuda pamusuwo, mukadzi wako obva kupira magara kuzuva achikukotamira kuti usabuda kuvharidzira kudai, kana kuti iwe uri kukotamira mukadzi wako kumufara nemagara kudai, so anobuda sei munhu? Saka vanhu vaida kuzama kubatsira nyoka yemabhunu, but varume ava ndivo vakaenda kunopiringisha because ndivo vaishandiswa neZANU-PF vachiita sekunge varida kununura nyoka yemabhunu. Vamwe vacho especially Saruwaka unotadza kupeneswa nevanhu nokuti Saruwaka maitiro ake anoita sokuti anenge ane linki nevakomana veintelligence. Saruwaka unoita sokunge vakadeploywa like agent
veintelligence saka Saruwaka unoita kuti unozama kunyengetedza vana baba tinogure woita songo uri kushanda pamwe chete kuti varwise zano so vanhu vowanda woita sokuti vari pava nepfungwa dzakanaka kana kuti munhu arita pfungwa dzakanaka vanhu vomhanya voungana vanhu voita chinhu chimwe chete tosvika pakurudunuka manje tichirudunuka magariro nemafambiro nemararamiro then vana Saruwaka vanenge vachidhilivhara information isiri iyo kunhingirikini saka mukatarisa munoona kuti vana Saruwaka muPretoria chaimo haana kusungwa but vamwe vanhu vaitiza zvigananda zvavo zvakamira nemiti masori and so forth but vana Saruwaka sei vakanga vasingasungwi nhasi uno tikabva ipapo tikatarisa muZimbabwe mai manje anaya even Saruwaka pasina zvine matongerwo enyika unopinda uchibuda uchitotenga mastendi uchitotenga dzimotikari ikoko kwese unoenda kunhingiriro uchitoita sei zvaarita zvakawanda munyika unoita kuti uri kutodhivheropa munyika uchitoita zvaunoda munyika vamwe vari kutotadza kutodhivheropa vari paground vari mundima iyi vari kutotadza kupinda nokubuda munyika macho nokudhivheropa but Saruwaka unopinda uchibuda chikonzero simba rachona rokuti vanhu kungwara here kutsirirwa here kumutya here kana kuti kwake kudini so ndo pari kundinetsa kuti mhuri yake Saruwaka iri safe ende iye ari safe ende zvinhu zvake zviri safe hazvina kana vari kuzvikanganisa imba musha wake hausi kukanganiswa hausi kupiswa so vamwe vari kupisirwa dzimba saka Saruwaka ndiye wakanga uchinzi namudzingwa teerai Saruwaka ndiye ari paground so Saruwaka zvaanga ari paground akabuda musoro achiti havandisungu because vakanyangira yaona ko iye paakaona kuti ndo zviri pakadii kungwadza vanhu ava kuti pane zviri kuitika ende ari iye ari kutungamirira vanhu kudhonza vanhu kune dzimwe nyika kuvaendesa kuZimbabwe aendesa vanhu kuZimbabwe ikoko asvika ikoko futi opedza vanhu ivo vonosara ikoko iye ari pakona ende asati atobuda kuenda kune dzimwe nyika futi aripo pakona arimo muZimbabwe imo saka zvine musoro here izvozvo zvine zvakanakawo here izvozvo ya pakaipa ya ndikuinzwa so anonzani nezuro Saruwaka takambomuisa like papatombotaurika nyaya like zvamama kutaura pa about Saruwaka tikamuisa vakatanga kubvunzana sinyaya yacho inozopera mushe ndokwanisa here kumuedha apa titaure naye muchitaura ipapa yes zvakanaka chaizvo alright continue zvenyu kutaura kana akadairawo anenge adaira nditry kumuedha ipapa tinzwe kuti vanhu vane shemu chaizvo na Saruwaka nezvaanenge achiita because vanhu havanzwitisi because Saruwaka is a former MP muHarare saka munhu so Saruwaka abva kubato baba chinogura chimbomira mbijana comrade Saruwaka abva wangopika pasport havasi kudisappointa mazuva ano comrade Saruwaka maswera sei sorry zvenyu nekukunhikinaita pamwe tetambokukatai makakula muri kumakula yakaisande handisokwanisa angupika koba nango ndingodaira ningomhoresha because ameno pane nyaya yange ari kutaurika handi munoziva kuti handidi zvamakuhwa ndiyeda kungoti munhu acho abva angozvidairira ega pana handina baba chinogure on the line izvezvi so saka ndangonzwa pakutaura Saruwaka this ndikati regedza comrade Saruwaka vacho vazviansire vega kana varichikwanisa izvezvi toro nyaya wakamira sei taurai navo baba chinogure taurai nava Saruwaka ndabva ndatovaisa paline so sorry kazhinji kachona inini kana ndichitaura nevanhu handidi vanhu vanouya vari under pressure vanhu ngavauye vari cool kuita kuti tigone kutaura nyaya yatiri kutaura noti kuita kuya ari under pressure hakuna unoshishidzirwa kapa kana kuvhundutsirwa tinoda kutaura nyaya ine chekuita nenyika yedu kuti sei vanhu vari kusungwa munobvunza kamapurisa munobvunza inini iwewe ndiwe vakadhonza kavanhu uchienda muHarare uchiti tiri paforefront but vamwe vakatorwa iwewe hauna kutorwa nekuti inini handidi kutorwa so what's wrong about it why uri kukonzeresa chaos yakadaro because iwe kana usingatorwi pazvinhu zvese uri ndiwe unenge uchidhaivheta zvinhu zvese uchihijeka zvinhu zvese end of the end vanhu vanopedzera vapinda mujeri vasungwa kana kurohwa iwewe wakaenda kudii uri kusara pasaidi inini ndiri chibabaka that's why I'm a leader leader wani wakavhoterwa here kana kuti wakapuwa basa rine nyika here sawai imimi muri kuti vanhu vangu vachinditeera inini wainditeererei vachikuteera ive vakahijeka kachano yanyoka yemabhunu handiti ndi wakahijeka chano here ukahijeka zvababagesa handi chano yanyoka yemabhunu ndii ndakaicreata kubva kupisa munhu 1 yandaitaura inini handina kuihijeka hauna akatanga programu yanyoka yemabhunu ndiwe here programu yanyoka yemabhunu yanga yakamira sei yanga iri yekuita sei kuti uzopinda muchana yanyoka yemabhunu kana musara nyoka yemabhunu wakanga uri kupi nyoka yemabhunu asati program yanyoka yemabhunu yanga iri yekuita sei tipei program
akuna asingazvizivi kuti program yanyoka yemabhunu yanga iri yekurwira democracy and akanga aitsigira geza revolution 20 musi wa30 uya. Then what's the difference now even newariko kuchano kwacho wachinja here agenda? Imi wana Saruwaka makabva nekupiko wanga uri kupiko Saruwaka bato rako chairo nderipi Saruwaka imbondudza bato rako. Aiwa inini do I owe you an explanation? No, it's okay. Ndiudze bato rako Saruwaka first now ndiudze bato rako rauri. Kana ndakuudza woita sei? Inini I'm an activist. I'm not a politician. Inini no you are a politician. Usanzvenga iwewe. Inini ndinokuudza about inini kana ndiri politician chindiudza political party yacho yandinoshandira. Ndosaka takubvunza kuti iwewe kana uchihijeka uchidhonza maopposition uri uyai uchidhonza mapato ese kupindura mubvunzo. Bozi ndiri kupindura mubvunzo monditi hazvisi saka chindiudza izvizvo zvacho. But tsika yauri kuita ndoda kukutaurira iwewe siyana netsika yauri kuita kuhijeka zvinhu vanhu. Why are you saying kuti ndiri kusungisa vanhu? What? Why are you saying kuti ndiri kusungisa vanhu? Because ndiwe unenge uchikurudzira uchikocha uchiri kuchivharidza zvinhu. Pana akasungwa akakutaurira kuti asungiswa neni. No, hazvina zvokuti hakuna munhu akataura. Did you attend the demonstration? No, Saruwaka usandifundutsire kuti that was none of your business. So why is it your business now? Na business siyana ne business rauri kuita iwewe wazvinzvizva iwewe pana akasungwa wakanzwa achicomplain here vakawandisa zvokuti wataurai mazita you remember kuti hausi opposition member ka iwewe but unohijeka vanhu inzwa kuti uwasungise kana vari opposition webato ripi inini ndinotukamira vanhu vachamisa ini ndati bato party yenyu inonzi chii bato rangu inini haunei naro but president vangu ndavachamisa. Hakuna, there is nobody is bigger than a political party. That's the principle of politics. Kana pasati pane bato, it means you have no where you are. Murungo dzungaira. No, sorry, you even know Chamisa. You even know Chamisa. Hauna chaunoziva. Unomuziva here Chamisa wacho first of all. Zvakanyanyisa chaizvo. Ari kukutungamirirai kuenda kupa akambokudza kuti chiiwe. Hatigone kuti tikutaurire because iwewe uri munhu anotengesa vanhu. Anditaurira I'm closer than kuna Chamisa more than you. Saka ndosa ndikukubvunza. What kudi? I'm closer kuna Chamisa more than you. That's why I'm asking you. Usanyebe usasvibisa leader iwe. Uri close kwa mami juru. Chamisa is not running a political party ka. Saka iwe usafungidzire kuti you can only connect kuna Chamisa nenyaya dzepolitics chete. Unokonekitana naye pakudi aundiudze nezvachamisa we link in several times kuchechi chaiko ndosaka mama muchimutuka here kurevolution yamama uri muchitukira chamisa itisi kurevolution kwedu wakambonzwa tichituka chamisa nyika iri kuteerera nyika iri kuzviziva nyika iri kuteerera kupi ndiri kuti I need to be clear wakanzwa tichituka chamisa here kana tiri kupusha revolution revolution ichienda kupi chibva kupi makatinzwa tichiti hatisi kuda Chamisa kuti ave part of us kurevolution kana iye makambomunzwa achiti haasi kuda revolution here hai iwe Saruwaka iwewe uri kuita revolution uri kutungamirwa kana Chamisa ndoda kuziva kuti ari kukuudza kuti chiizvo ari kukutungamira you are just claiming hauzivi Chamisa iwewe hautungamirwe naChamisa hauzivi party yaari kutungamira hauzivi organization yaari kutungamira but urungoramba uchingoti Chamisa unomuzira uku because makatumwa kuzoparadza Chamisa iwewe you know Chamisa what have you done kuti udze you know Chamisa inini ndinokuziva zvokuti iwewe wacho uri kutumwa any other Zimbabwean but you don't have anything special chekuti unomuziva Chamisa are you even in a structure around Chamisa but you hauna link na Chamisa zvachose iwewe usataura sokungoda kusvibisa zita raChamisa ngati iwewe you are not even connected even around him wanga uri connected at least maybe ungadai maybe uri part of my admins ekuchange radio urungomhanya uchichannel chako and claim to be associated you are just a supporter you are not a leader of anything so you have to keep quiet kana tichikuudza
Iwe Change Radio is not an opposition party, it's not a political party. Wazvinzwa inenge iri yekudai vanhu vari kutopromota content yaChamisa. Iwe uri kupromota content yacho wakatorasika. Iwe Chamisa une manhenga akawandisa stereo. Iwe uri kupromota whose agenda? Whose agenda are you promoting? Isusu kana uchitaura uri kupromota agenda yani? Isusu ndiri kupromota mareforms, kuti tiwe mareforms ndio agenda ina President Chamisa. Akakuudza kupi agenda iyoyo? Atiudza kupi kokuita sei iwewe zvauri kuita zvese uri kugara pasi agenda acho kuti paakanyora kana ndoda kubatsirwa kupromota mareforms tipaone izvezvi. Kana zvatiri kuita isu takubatsirwa here senyika kana tiri kungoziva tega kuti mhepo iri kuenda yakadai. Right, hauna zvauri kuziva about politics of Zimbabwe. Gara kumateresi ikoko tichakuudza nguva yakana yakwana. Hauna chaungandiudza Sarwaka, haufa ukatungamira nyika kana vanhu kukuteera iwewe because uri mutengesi kudhara. Vatika ndiwo uri kunditi ndichiteerwa nevanhu, saka why are you saying kuti vanhu vakasungwa vachiteera inini vanhu vasinganditeeri? Because inini handina kumboti ndakati vanhu vari kunditeera, inini ndakaenda kunoparticipate as an individual, but iwewe ndiwo uri kutaura kuti vanhu vainditeera. So why are you conflicting yourself? Yeah, because I remember Mudzingwa achitaura kuti teerai commander Mzingaza Sarwaka. Iwe inzwa zvana Mudzingwa handiti it's Mudzingwa nezvaanoita ikoko. I'm asking about you, kuti unoita nezvei, uri kupusha agenda yani, unomuzira kupi, wakapiwa that authority nani? Those are the questions andiri kubvunza. Inini pache zvangu maleaders angu ndinozivana navo. Uri kunzwisa chona ende inini muri kundifonera on what basis? What do you want from me? Iwe wafonerwa semunhu handiti uri popularity man here, unomunhu weze politics, saka wataudziwa kuti kubvunze kuti zvizviri kuitika background. Andiri popular how? Inini I'm just doing my job. Channel yangu yakanzi Sarwaka. I'm just doing my things. I'm leading no one. I'm participating like anyone else. Do I have any structure andiri kuleader? But kana muchinge muchitungamirira zvinhu wakomanaka, ite zvinhu zvinoita kuti zvisiye vanhu vachifara. Uri kundipa authority handisina, ndiri kutungamirira. Uri kutungamirira ni zvakaitika kuti vanhu vasungwa vamusiri mese. Kuti watati tese pakasungwa dai nati tese ndaida ndakasungwa kai. Why do you say you don't know? Iwe vakasara uri pai. Okay, it's fine. Ko mari yanyoka yemabhuku Iwewe, do you even know my moves yangu? Even now, do you even know where I am? What would it? That unomboziva my moves andinoita here kana kuti ndiripi izvezvi, do you even know? Andinawo mamoves aunoita kana zvaunoita because andinoita. That's why even uri kuclaima kuti ndiri munhu ari popular anga achilida vanhu, handina munhu andakaleader. I just participated with other Zimbabweans. Because zita rako iwewe kuti rishate inhawu yakatangira panhau yemari yaidonetwa nevanhu pana nyika yemabhuku. Do you think kuti you have a capacity yekushatisa zita rangu at your age of politics iwe kuti ungashatisa zita rangu kuti onzi rashata? Do you think kuti pane munhu ane capacity yekushatisa zita rekuti Sarwaka Zimbabwe yese? Chimbondiudza kuti kana ndikashatisa zita rako iwe. That's why uchiona even kuchannel I have a following yakawanda kudarika yako. But channel yako yane nemakore iripo ini yangu isipo. Saka channel nderani? Saka channel ndio kutunga nyika here kana kuti kuteerwa nevanhu. Ndio zita because channel ine zita rangu. Saka kana uri kuntaura zvekushatiswa kwezita. Inini I have a good name, a better name than yours. Saka ungati zita rangu rakashata papi? Iwe unoziva here kuti mai manje group remanist rikavhurwa vanhu vanozara maningi imo. Zvinoreva here kuti vanenge vachida kunojoina Satanist? Have you ever tried opening group remanist ukaona vanhu vachipinda? Tinokuziva because we need people who talk from experience. Unofunza kuti vanhu ukaona vachipinda muchechi kana kuzara mugroup rechechi wese vanonamata here. Coolien TV, Team DAT. Asi vanhu vachishamsika. Coolien TV haichatsika, saka subscribe wozolaika, nechawana zvisapa nachichazosha. Everybody say Coolien, yeah. Information need brilliant, yeah. Everybody say Coolien.